Ladies and gentlemen, I'm back again with Mazibaba Samson. Patandiri kuCapitalk tinashe chikuzi napatisani vainetsekana vachitanzi Mazibaba Samson kana kuti Mazibaba Sekuru Samson because ndo Mazibaba watinawo vekuti vari kubridge the gap between ana Mazibaba nechivanhu zvese vari kuita. Welcome Mazibaba Samson. Haisi kutotana nechirungu baba. Makadi. Tiripo tiri kufara nhasi. We are happy kuti we have been invited for the second time here taunzwa panapa. Mazibaba Samson, vanhu vakafarira interview yenyu yamakaita kuCapitalk. Vanhu vazhinji vaibvunza kuti makore enyu newisdom iri kubuda mamuri boy here. Handina mazwi akawanda ekusanangura kwazviri, asi kazhinji zvinhu zvese zvinoitika nekuda kwaMwari. Saka wisdom inobva muna Mwari, haibvi mumakore. Hanzi munenge muchinyebedzera nge muri machuwa, munenge muchipretenda nge muri machuwa. Asi kupretenda kunonetsa futi. Saka zvinonetsa kuti ugare uchipretenda everyday zvinozongooneka. Saka inini ndozvo handitori. Ukatarisa kwese ndinotsanangura zvinobuda mumazwi andakatumwa nevadzimu naMwari, kwete zvinobuda mueji yangu kana zvandiri. Yeah, ndiri kupaona. So tine nyaya yatinoda kutaura about Mazibaba Samson yavari kutirongera pamberi apa. But tisataenda ipapa, pane dare ramakabata, uri pane dambudziko ramakagadzirisa mamanje rekunyabhira ritori nechekuita nekurasikirwa kweupenyu, ende inyaya dzandoona dziri very dear to vanhu vanenge vakarasikirwa vacho. And chinyatsondisanangurirai chii chakaitika apa? Nhau yakaitika kunyabhira, vanhu ava ndevekwaMutare. Vakashaya hama yavo, hama yavo vanoti aishanda kupurazi kunyabhira uko, ndisingazoziva hangu mazita emapurazi acho. Vachishanda kupurazi iroro, vanoti hama yavo yakatanga kunzi yaane mazuva ichishayika isikuonekwa kupurazi. Ndobva pauya mumwe aishanda papurazi ipapo achiti aona hembe dzehama yevanhu ivavo dzakaiswa pasaidi pedhemu. Ndobva ivo vaenda vanotora hembe. Chavakakwanisa kutora iyi hembe, ndobva nekunzwawo Mazibaba Samson munzvimbo dzakasiyana siyana, ndobva vati vanhu vakatovapawo namba dzaMazibaba Samson, ndobva vauya tikati ivo vasatoziva kuti akafa kana kuti mupenyu. Ini ndikatsanangura ndikati munhu wenyu haasisiri mupenyu, akaita sei akafa. Asi zvandingakwanisa kukuitirai ndezvekuti mimi muda kuona sei. Ndobva kuti aiwa isusu toda kungoona munhu wedu tikwanise kumutora tikwanise kumuviga. Tichibva tavagadzira zvatakavagadzira, tichibva tavati endai kudziva ikoko kwazvakaitikira munodai. Ndobva vasvika bva vanoita. Saka kuzenge muchiona ndo mabudiro akazenga achiita nyaya yekuti vakanga waona munhu wavo achinge abuda. Because vanoti ivo vakazoita zvekunodaidzwa nekuti vakatoudzwa kunzi muchidaiso musi wakati, kusvika musi wakati munofanira kunge maona zvekare munhu wenyu. Ndobva vangoita zvavanga vatumwa nedare redu. Vaita saizvozvozvo ndopavakaenda zvavanga vaudzwa, ndobva vanosangana nemutumbi wehama yavo mumvura. Vakasangana nawo sei mutumbi wakangonyuka kana kuti vakaratidzwa nemweya wenyu pauri mutumbi wacho? Chii chakanyatsoitika? Chazvakaita ndakangogadzira chete kuti mutumbi ubude pamusoro pemvura, nekuti munhu yakanga munhu anoratidza kuti tichitsanangura zvinotsanangurwa nedare nezvinofungwa zvakasiyana. Saka isusu dare redu nekuti tsanangura rakanga rati munhu uyu pane udyire hwekupondwa akaita se kwaakaita, ndobva akandwa mumvura. Saka akange akasungirwa zvaakanga akasungirwa nzi asabude, zvisaoneke, zvisakatika kuti adyiwe nezvemumvura. Saka isusu takangogadzira chete kuti vadzimu vanoputunure paari aende pamusoro pemvura vakwanise kumuona. Saka ivo vanoti vakatomuona akutodzika nemvura kuchiendawo kumahombekombe kwemvura kuya ndo maonero avakamuita. Saka vakatomuona kumahombekombe kwemvura abuda pamusoro pemvura, ndo kumutora kwavakaita. Saka nanhasi mupenyu kuvigwa anofanira kunge achitoigwa nhasi. Makadini muri yeZimbabwe, tiri munzvimbo yekunyabhira. Nzvimbo iyo iri kunzi yakaitika nawo yemufa akanga afa kumazuva asiri kuwanikwa. Saka toda kuziva zvizere maererano nemawanikiro akaitwa munhu uyu vachinge vaenda kwaMazibaba Samson. Saka toda kuti muzvinzwire mega imimi maZimbabweans kana kuti vanhu vari kwose kwose vanosangana nematambudziko
ekushayikwa kwevanhu. Saka makadini ana amai mushe tinoda kuti muritsanangiriroo nhau yakaitika kune mufi uyu kuti muzive kuti mufi uyu azinge afa kana kuti azinge asangana netsaona. Mungatiudzawo here tinotanga nemi baba? Sori zvenyu ndinoda kutanga nekuziva kuti mumwe nemumwe achange achindiudza kuti ndinani kune mufi, mumwe achiti ndinani kune mufi, kuitira kuti mhuri yeZimbabwe izive zvizere. Okay. Ko vari pasaidi pacho ava amai muri chii chemufi? Hanzvadzi yemufi. Zvichienderana neavo futi vaviri avo ndibaba venyu, ko vamwe vacho ava? Alright, aiwa, tinofara mhuri yeZimbabwe. Saka tichaenda kune munin'ina. Mungatitsanangurirewo here maitikiro akaitika kuti munzi masangano edambudziko kuriziva pamwe chete nekuti rizosvika pakubuda sezvo zvanga zviri zvinhu zvanga zvisiri kuwanika. Zvakaitika ndezvekuti shoko richisvika mudzimai wake akafona kuno kwachida kutaura naye. Afona achida kutaura naye, foni yakanga yakatambiwa nemumwe mukadzi mudzimai pasaidi. Ndobva ataura kuti aiwa, munhu amuri kufonera uyu tine mazuva tisiri kumuona, asi hembe dzake tinadzo. Alright. Zvadaro izvo ndobva tazobvunza kuti nzvimbo yacho zvikanzi aiwa takangona hembe dzake padziro patapa. Hembe dzake ndo dzamakatanga nokuona musati maziva zvakaitika. Alright. Maona hembe idzi, toda kuti mutsanangure muchidimbu nekuti nguva ndo inenge yakatikoshera. Tichifamba tichibvunzurudza nzvimbo iyoyo tichida kunzwisisa kuti chii chakanga chaitika. Saka kunaiti kudira pachena kuti zvakanga zvafamba sei. Asi isu takanga tiine chivimbo chekuti sinzi zvinhu hembe dzake, bhegi rake zvawanikwa padhemu, munhu uyo anogona kunga zvakaitwa nevanhu vaishanda navo kubva vamuwizira mudziyo. Saka takafamba tichitsvaga mese, hapana pataisiya tichitsvaga kusvikira pana akazotiudza kwamadzibaba vaSamson. Patakazoenda kwamadzibaba vaSamson ndo wamuri kuti makazopedzisira maenda mambofamba ovwe. Takazoudzwa kwamadzibaba vaSamson. Tasvika kwamadzibaba vaSamson, madzibaba vaSamson vakatiudza maitikiro zviitiko zvakaita pahanzvadzi yedu. Kusvika vakatipa zvavakatipa, vakati tinoita padziva ipapo zuva remangwana, chimorara ipapo zuva remangwana muchaita kuti muone murume. Takaita zvatakanzi tiite namadzibaba vaSamson, tobva tarara ipapo. Makuseni takamuka tichitarisa hanzvadzi yedu takaiona. Muchibva maona hanzvadzi yenyu. Mufunge zviri kuitika izvi vabereki kana kuti imana mai nana baba kunze uku zvinosirisa zvichirwadza, zvinhu zvokutoti zviri kuitika. Ava vanova ndiyo mhuri yemuchakabva akashayikwa uyu ari kufungidzirwa kana kunzi kune mafunga akaitika kwaari dzamara afe. Saka toda kuti mhuri yeZimbabwe muzive kuti kana muchinge mashaya zvamunenge mashayawo, dzingava hama dzingava shamwari, kuti kune vanokwanisa kubatsira nhau dzakaita seidzodzo. Saka da kuti mutiudze amai kuti muchinge maenda kwamadzibaba vaSamson, makanzi zvinofanira kuitwa sei, munhu akabuda munofanira kudii kuitira kuti mhuri yeZimbabwe izivewo mashandiro anoita madzibaba vaSamson. Toda kuti mutsanangure zvishomanana maererano nezvamakaudzwa imi. Handiti kuti munhu anzi abuda kusvika pakumuona nezvichaitwa. Mushure mekunge taona hanzvadzi yedu takavafonera madzibaba vaSamson kuti munhu wedu taita tamuwana. Ndobva vati mudzoke kudare. Vadzoka kudare ndobva madzibaba vaSamson vati kusvika mufi iyeye vanomuviga, ndinofanirwa kunga ndiripo, muchaona zvichaitika kune vakakonzeresa chiitiko ichi. Alright. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe, muri kuzvinzwira kuti afa ari kunzi arove, afa kana kushayikwa zvisina tsarukani anokwanisa kutozikanwa mafiro akaita. Zvireva kuti ana amai ava muri kuona dzinova hanzvadzi dzemufi vakaenda kwamadzibaba vaSamson kunotsvaga rubatsiro. Saka zvizere tichange tichikuudzai. Saka nyaya iyi itori nyaya ichiri fresh kai. Nhani fungwa pamwe nyaya yakaitika pasi chigare. Nyaya iyi haina wiki rimwe chete yaitika. Saka munhu akanga akambenga akatorwa achinzi ari kuitwa postmortem kuda kuti aone kuti zvakamira sei. Asi vanoti ivo munhu wavo varedi kuti vange vachiita sei, vachimuviga. Nekuti titori panapa kutoya kwenyu izvozvizvi,
dai matouya foni vaitofonera vanhu ivavo vari kutonomuviga nhasi vanga vachitofona vachibvunza zvimwe kuti tingaita sei kuti timuvige. haangovigwezve patori negwara rinofanira kutedzwa pamavigiro. haafaniri kungovigwa nje nekuti munhu akambonyikidzwa kodzero. Saka hama dzemunhu dzinodawo justice kuti ibude pachena kuti zvakafamba sei, sekuti kana munhu wese achinge azvara anotarisira kuti mwana wake afe zvine nzira dzakanaka dzinopupurika zvinobatika. Saka ivo vada kuziva kuti akazviita nekuda kwei ende zvichifamba sei. Saka ndo yamunozonzwa kuti yangozi musha nekuti iyo itori ngozi kune vakagadzira. Saka isu tikagadzira pano ngozi iyo inofanira kuzonyuka kuti vanhu varipwe chitadzo chakaitwa nevapenyu ichocho. Iwo maproblems engozi aya munodhila nawo here? Because mananga ndingoti ngozi dzinogadziriswa munodhila nadzo here nyaya dzengozi? Ngozi tinotogadzirisa ngozi kuti inge ichiripwa. Mutemo wengozi hatiwandire vanhu, mutemo wengozi kutoripwa kwayo. Zvinei nekunamata, nyangwe mukanamata makore mangani, nyangwe mukakumbira dzimwe mazuva nemwaka yakakura sei, chikuru kuitira kuti zango rengozi rinofanira kuripwa kuti ibve kungozi, risagare ridumwa mudzinza makaparwa ngozi iyoyo. Saka mweya wemunhu zvaunoita ukambunyikidzwa unosumudzwa, kana uchinge wasumudzwa unogara musha menyu. Saka imimi hamugone kugara nemweya wemunhu wemutoro, unofanira kuti udzoserwe kumusha kwawo. Ndo chinonzi kuripa ngozi. Ndadzidza ndafunga kuripa ngozi ungoita 1-2 ndikutoona izvezvi kuti zvitori detailed, but imimi sezvo muchibata kwese munokwanisa kutopedzera nyaya dzacho musina kuzorifeyawo kune dzimwe n'anga kana namadzibaba, munokwanisa kutongopedza nyaya yacho pake zvenyu. Nyaya kana ichinge yauya yakatarisana nini ndinokwanisa kunge ndichiipedza. Zvazvinoita ndezvekuti handizoti hangu inini hazviro ndogona zvese, asi zvandinoita manje ndezvekuti kana zvinhu zvauya zvakatarisana ndekunge zvichibatsirwa mudare rino, ndinokwanisa kuzvipedza ndega. Kana pane zvaakudawo kuti pange pachitunganwa musoro, hazvirevo kuti kukundikana, asi panenge pachidawo kuti pange paine ruzhinji rwevanhu, ndo patinozokwanisa kuti vakasununguka vanouya tichiisa musoro pamwe chete kuti zvinhu zviende mberi, asi ndokwanisa kuzvipedza ndega. Ndo mhinduro. Madzibaba aSamson vanobatira vari muZimbabwe. Mukavafonera pamanambers ari kubuda vanokuitirai plan mona zvaofa. Vari kune vanhu hopo vanenge vachibvunza kuti isu tuna South Africa, Namibia, chichi hapana kaplani kanogona kungoitikawo here. Madzibaba aSamson munewo karwendowo here kamunomborongawo kutiwo munoona neZimbabwe ka nenewe kuti nyika yatiriwo tinomboita tichimbonotsvaka kumwe zvotati vamwewo veduwo vakawanda vari kune dzimwewo nyika, but vanenge vachida kubatsirwawo vari ikoko. Rwendo rwenyu runoteera makatirongera kupi? Isusu Thursday tiri kuti vana vese vari munzvimbo yeBotswana. Kutanga musi weThursday chiremba vanenge vari muBotswana, Friday vanenge vari muBotswana, Saturday and Sunday vachizodzoka musi wemuvhuro munyika yechibarirwa yeZimbabwe. Saka chiremba rwendo rwavakatarisana narwo musi weThursday atiri kubata iyoyo isiri yanhasi, vanenge vari munzvimbo yeBotswana, ndo rwendo rwavo. Saka chiremba vane nzvimbo dzavachange vachiwanika vachibatsira nyika yese. Vese vari muBotswana ngavauye vasangane nerubatsiro munzvimbo iyoyo vawanirwa nyasha. Munzvimbo yeBotswana nhasi iThursday, saka 1 week from now mina nditarise kalenda yangu panapa tigare tapa vanhu date, because mumwe munhu paachaona vhidhiyo iri kati angona kuzoriona pamwe Thursday yachoita sei yatopfuurawo patanga kuchema kuti chiremba wakandirasisa. Rega titarise panapa Thursday inenge richiiti nasho. Ndinongozva kuti musi wa10 kune Manchester United neMan City. Musi wa10 kune Manchester United neMan City. Saka musi wa15 August ndizvo here chiremba? Ndizvozvo. Saka musi wa15 August tinoti munzvimbo yeBotswana. Botswana yakakura kai? Tichange tiri munonzi museli bepikwe. Tobva museli bepikwe tichange tichibata palape toenda munzvimbo inonzi Gaborone kana Gaborone. Ndofunga ndo capital city yavo yeBotswana. Saka ndoma tichange tichiwanika kumazuva iyayo, asi vakasununguka
kuti vari munzvimbo nenzvimbo dzimweni dzakawanda wanda dziri munzvimbo yebotswana vange vachinge vachiuya kuzoona chiremba mavanenge vachiwanika kana kuzovadaidza kuti vauye kuzenge vachisvika pamamisha avo akasiyana siyana munzvimbo dzavo. Munogona kubva mangodedzera manhamba achatei tichibata kana tiri mubotswana tikubata manhamba ekuzimbabwe iyaya here kana kuti izvozvizvi nhamba yedu yekuzimbabwe pawhatsapp ndo ichange ichiwanika yataingoshandisa. Yekubotswana tichaita kuti tichange tichikupai nekuti tanga tichiti nhasi inofanira kunge yabuda patiri kunosvikira ndo pachange paiti tichange tine nhamba dzese dzakakwana saka tichange tichiti munge muchizovapa dziri dzekubotswana dzavachange vachikwanisa kunge vachifona kuti vabatane nachiremba. aiwa mazvinzwa vanhu vese vari kubotswana mwana wese ari kubotswana dambudziko chero ripi nechiripi zvaro avanenge vasingakwanisi vanozokuudza ipapa. I don't think kuti munhu unofanira kuzvirambira uri kumba kwenyu but uya naro zvinhu zviedzwa chimbirekwa chivi yakakanga mabwe ikazopedzisira yazoseva moto saka iwe unogona kungokangawo mabwe ukapedzisira wazosevawo muto. Saka vabatei pamanhambers ari kubuda pascreen apa muronge 15 August kusvika musi wemuvhuro movabata. Mashoko epedzisira amungade kupa kuvana vezimbabwe kunyanya vebotswana? Mashoko mazhinji andingape ruzhinji rwezimbabwe vari kunzvimbo dzakasiyana siyana nderekuti dzimweni dzenguva unogona kutiza kuenda kunzvimbo dzakaita sana botswana naSouth Africa mazura nzvimbo dzakasiyana siyana kana kuenda kunze kwezinzizi dzakasiyana siyana uchinotsvaga mushando asi iri mhepo inenge ichishanda ichikushayisa mushando. Vazhinji ngauye vabatsirwe. Munyika yedu yezimbabwe ine mabasa akawanda mukunge washandirwa. Mhanza yako inofanira kuti ipenye. Mwari nevadzimu vako vane chekuita newe mukunge uchinge wayeuka wabatsirwa. Saka mazwi aningaise paruzhinji rwezimbabwe ndeyekuti chakakosha kubatsirwa totarisana nechakanaka kuti isu tigone kuwanika tichange tichakundiswa nekuti kufamba hakusiriko kunoita kuti uwane kana kuti kunoita kuti usvike asi kuziya ndo kunoita kuti uwane nekusvika. Saka vese vari nzvimbo dzakaita sana botswana dzatichange tiri tinoti uyai mubatsirwe. Dzimweni dzenguva neremangwana muchange muri munyika yenyu yezimbabwe muchishandira muno mawanirwa nyasha nevadzimu. Ladies and gentlemen, mawanzwa madzibaba Samson tisakaita interview nawo kuCapitalk ichiri kunetsana naso. I think munoona pama-social media platforms edu munonyanyonzwisa zvakawanda but vazhinji vari kubotswana musi wa15 August vabate moona kuti swibidi namaunzweni here kana kuti namaunzweni tichava rini kuzogocha kunoko tombongogocha onemi kati hamone aiwa magoche atichaita manje tiri kuti muna December tine bira akatichange tichiita isusu riri kupemberera kupona kwevanhu. Tine tsvimbo itsva ichange ichidzikisirwa mutumwa. Tsvimbo iyi itsvimbo yeruponeso rwezimbabwe yatiri kuprofita zviri kutera kunzi Zimbabwe ichange iine maguta akawanda gore ratiri kutera irori kana kuti gore ratichange tichibata. Saka tiri kupemberera nekusuma masikiro mazhinji. Saka vane tsvimbo itsva yavachadzikisa yemvura yatiri kupemberera muna December. Saka tiri kuti vanhu vese vakasununguka mondoro masikiro nevamwe vakawanda nyangwe maprofita vakasununguka kunge vachinge vachiuya tichizopemberera nzira iyoyo. Tichazovaudza zvizhinji mukunge tichisangana nguva nemisi yakasiyana siyana asi muzuva ranhasi ndo mazwi andiri kukurukura iyayo ari kumberi akaprofitwa nemutumwa baba Samson. Mazvinzwa mondoro masvikiro nemazigo munonzobatikira muona kuti how far. And ladies and gentlemen, with that we are out.